chando chiri kurwa gore rinoere tosira kuti pamushana kudai zondozve chi mambo kumbira tino ere tino ane yake kazipobe muchaje even mafoni 5 cheo reku aiteo vairogadzira mazipobe mamwe asingatomboite akakura zvokuti Germany titotombotemira mushana panapa marovera ari kuita chandomba takodroom chaimo ikondlelela ngeniso ewe singayenza mama lona siyothengisa amatamatisi zolo bedinga amatamatisi ani mai vanogara paseri apa vakafirwa nemurume kunge mai wavo ngazihamba emkhulumisa kusasa andivhe nyahamba next week so ngihamba emkhulumisa kusasa umwenda next week ani chando ichi apa ndozviri right mwana tete momboshanyirawo vamwe mombotora mazuva kati usibone kati umakoti wabuya nini la sele 2 years phela ni abantwana abazukulu thina sifuna abazukulu phela 2 years anabazukulu pangupanya yengwana ayikhona yemwane yebana sokumele abaseli labantwana kade sililindeni nona nguva ino haisi yekungomhanyirira kuzvara kaitete munombogarawo kamumbonakidzwa 2 years 2 good years taitofunga kuti maybe after 4 years tozoitawo mwana at least tambogarawo anombokozviwana ko imimi tete mati mukudzokera nini next week apa ndozviri right mangwana ndanzwa kuti pana nzanu mangwana tine function pana tsika mutanda ari kupota achibafura saka ari kuuya nepamba panapa mangwana tsika mutanda vabuya lapha kwezodingana aya kungeno tsika mutanda hayi anopinda panapa vanofamba ndo zvaunoita muraini muno vanofamba ndivatele bedlule lapha kungeno mtsika mutanda indaba anyway ukufonela aiyo tsika mutanda takabhadhara selocation handi tinobhadhara $10 kuti wana tsika mutanda ofamba because manero hatisi kurara hatisi kurara pari kufambawo ngingekho manje cause ngifuna ukufonela manje ngishiye lapha kwani mati muri kuenda next week ekhaya vele hakurongo ekhaya inkomo zizawudla umumbo wami vele hakurongo ani mati muri kuenda next week mangwana memuripote chingobatsirana natsika mutanda chingodaidai handi mati muri kuenda matogonawo mukauyawo tinotakawanda mina nyahambe ekuseni yabamba ibhasi ekuseni mbolekani chacha ngifuna ukufona nyabamba ibhasi ekuseni koma kuda kutotiza tiri kuti munozoenda next week hayi hambe ekuseni manje vanokaura